ndoda kutaura nemunhu ari kurotomuka kutaura uyu kuti hanzi kana shopu yako yamboshanda nezuro nhasi wavharirei. Imhosva iyoyo. Ari kutaura kuti imhosva kuvhara shopu yangu. Ari kutaura kuti bhazi rako kana raimbofamba razoregerei kufamba musi wa22 na23 hanzi imhosva iyoyo. Hanzi hurumende yakakupa license iroro ticharitora riri kudhiraivha. Rakatorwa mahara license iroro. License rakatora upenyu hwamunhu wese achitambura kuti awane license. Imari kuti munhu atore license muZimbabwe. Unoziva kuti imari iwewe uri dofo remunhu, uri gatya, haunyare, ida kutaura zvinhu zvisina kusimira iwe. Iwe uri kuguta kaiwe nokuti kushamarara kwauri kuita kukuguta, mazitama kudaro sokuguta. Vazhinji havasi kuguta, vazhinji vakatsamwa. Iwe ndiwe iwewe chigananda uri kuguta wega netimu yako. So hautongere vanhu kuti avharire shopu yake, aregerere bhazi rake kuti rifambe. Hautonge izvozvo iwe, hakuna hurumende inotaura izvozvo. Hakuna mutemo unotaura izvozvo kuti kana bhazi rangu ndati ngarizorore, ndosungirwa kuti bhazi rangu razorora chii. Ndo unonzi udzvanyiririwo. Freedom yacho iri papi? Alright, kana ichinzi nyika iri kuita saizvozvo, where is the freedom? Does it show freedom? Vanhu vakarwira hondo yokuti kana ndati ndinoda kuzorora, kana ndati inini handisi kuda kuti ndiende kubasa, kana iyonzi imhosva, kana ndati bhazi rangu handisi kuda kuti rifambe yonzi imhosva. Is that an account? Ina mutaura zvisina nebasa rese. Ungamukirire murume mukuru kugeza kumeso kuenda kunotaura zvisina nebasa rese pamhepo iwewe. Uri gatya remunhu. Iwe ndiwe uri kuguta. Vazhinji vane nzara, vane shungu, vakakuona vanhu vanokuruma iwe, vanokumwaura nezvauri kutaura izvo. Hazvina brain, hazvina nemusoro wese. Kana watengwa idya mari wakanyarara, usashamarire pasocial media uchitaura zvisina nebasa rese. License rakapuwa mahara nehurumende. Chii chinopuwa nehurumende mahara? Hurumende iri kubhadharisa huku yako chaicho nembudzi yako nemombe yako tax. Indava uchitaura seiwe. Indava uchirotomoka masikati machena iwewe. Uri dofo remunhu. Pengera kwawakaroiwa. Hakuna munhu anotongwa nekunzi bhazi rako ramirirei kana kuti sitoro yako wavharirei. Hakuna. Usatyisidzira vanhu zvisina nebasa rese. Zvigananda zvajara kuda kusapota wori muchidya imi muchiguta iko zvizhinji zvichifa nenzara. Ndimi mega muri kuguta, ndimi mega muchavhura mashopu. Wese ane nzara ari kuvhara shopu yake, wese ane nzara ari kuvhara bhazi rake, harisi kufamba, wese ane nzara ari kutozvivharira mumba, wese ane nzara kutoda change, wese ane nzara. Nyika yadhakwa kudai so ndiyamunotaura mushingirira vanhu kutaura zvisina basa rese. Hamusoro nyika yadhakwa, nyika isina marodzi, nyika isina mabasa. What is that? Nyika isina mishonga muzvipatara. What is that? Nyika yekuti vane mari ndovanorapwa kunze kwenyika uko, vasina mari vanofa. Inyika here inoti vanhu vanopombwa makumbo kana vatyoka makumbo nemakadbox. Iwe uri kuti usarotomoka iwewe. Usarotomoka, wazvinzwa. Pengera kwawakaroiwa. Vanhu vazhinji vari kutambura, zvari kutaura zvizi nonsense. Nda unofa, idya mari wakanyarara. Tiri kuziva kuti muri kudya mari, muri kupiwa mari, saka idyai makanyarara. Musamise vanhu zvirongwa zvavo. We want geza revolution. Nyoka yemabhoti ndo atiri kuda kuti vatitungamirire zvakanaka zvokuti munhu wese ave nedhora muhomwe, munhu wese ave nerufaro mumba make, munhu wese ainjoye Zimbabwe. Yakarwirwa kuti iinjoyewe Zimbabwe, noti tusafa mani. Usafisa vanhu netumutemo tusina basa rese. Tumitemo totwautaura itoto. Tumutemo toto watunhonga kupiwe. Wajaira kuti zvese zviri panyaya yekuti zviri pasi pababa vako nehuori vari kuba masikati machena kutarisa. Isi hatibirwe masikati machena tikatarisa tiri kugara mudzimba. Hatisi kuzomboenda kumabasa. Mabasa acho api? Mari ipi yatiri kuona kumabasa? Mari yatiri kuona pamwedzi? Mari iyi iri kutifadza? Hatina mari dziri kutifadza isu. Mabasa acho amasvinu ari kupi? Maindastri acho ari kupi? Ari kutaura nezvawo. Makambani acho ari kupi iwo? Akasovharwa aSmith akasovharwa nanhasi akavharwa. Why? Kukotsira nemabuildings akavharwa, kukotsira hope muchiti vana veZimbabwe vari kuguta. Hatisi kuguta isi. We are suffering a lot. Zviri kutokonzeresa kuti tikakubata iwe tinokumwaura iwe mazitama ese wautaura zvisina basa rese. Wafuma uchimwa tii nemukaka nemazai nenyama nepoloni everything. Isusu tiri kudya porridge isina sugar.
porridge zina shuga yotora zina basa rese, nyama tinedya kamwe chete pamwedzi wotora zvina basa rekuswera uchidya every day. Indaso iwe uchidzirwa kudaro usosenda iwe. Nyika isi yako iyi, nyika ndeyamwari. Mwari ndiye achaita zvaanoda. Ari kutungamidza Geza, tinaye Geza, atimusiye, nemvura nemutsanga vese nanyoka yamabhunu tinavo. Vatungamiriri vedu varoda kuti munhu justice ive munyika, justice ikodzere to everyone, kwete kungovharira vanhu mumajeri zvisina basa, aprotesta muchivharira majeri. Why? Vanhu vari kupa zvichemo vanosungwa. Is that a crime? Kupa chichemo kuti handisi kuguta mari ishoma munhu wakandwa kujeri. Blessed Mhlanga izvinezvi aorera kurimandu, no bail, no what. Vana vake vari kutambudzika. Muri kuapa chikafu ivi? Who is caring for his kids and his wife? Who is paying his rentals? Enda muchikotsira so masikati machena. Ana Job Skara makaoresa kujeri uko. Muri kufunga kuti izvozvo zvine hunhu? Munofunga kuti utongo hwakanaka ihwo? Ana Timba vakama makanhingirikana kumajeri nevana kumusana, mutemo upi iwoyo udzvanyiriri hwouroyi hwoutakati? Vana musungana ane 2 years anoenda kujeri. What for? Go to hell and unofa. Hakuna unorambidza kuvhara shopu yake kana kuvhara kurega bhazi rake kuti rishande. Rinotomira because we want more money. We don't focus with little. We focus on great things. Zvinotipa nhaka kuvazukuru vedu, kuvana vedu, to everyone. Generation iri kuuya neiripo iwane upfumi hwakazara, kwete uri kukokotwa naMnangagwa netuvana twake nevake vekumatopi ikokoko, ndo vari kuguta uchidhiraivha maRolls Royce. Isusu vedu vana vasikana bhasikoro chaiyo havana. Saka nyika yakarwirwa one family, yakarwirwa one family, kana kuti yakarwirwa every citizen. Nopenga iwe. Musabude. Garai mudzimba, garai mudzimba, garai mudzimba, nekuti mukatadza kutsigira Geza akabuda pachena nanyoka yemabhunu achitaura kuti hori hwanyanya, imi muchihuona maihutadza kuhutaura kana kuhutsura. Nhasi unonzi mungafuendere kumabasa. Kwamunoti kumabasa kupi? Kumabasa kwacho, what sort of work is that? Tinoda mabasa masvinu. Hatigarei mudzimba, tisumuke timire naGeza nanyoka yemabhunu. Vakaisa gwara chairo rekuti tirarame, kuti nyika ishandurwe. Kune vene zvamunoziva imimi, vene ko toda Zimbabwe for everyone. Inoita mari, munhu wese anoita mari, homwe yake chigara yakazara mari, achidya zvaanoda, achipfeka zvaanoda. Izvi zvanaLinda Masarira nevamwe vese avo vari kusapota 2030, siyanai nazvo. Garai mudzimba, garai mudzimba dzenyu. Mukaona vese vari kufamba ava ndo vari kupuwa mari dzekutengesa upfumi hwedu, kuti tishaye. Hatifani kutoshaya. Zimbabwe for everyone. Food on the table, zvakataurwa naChiwenga. Food for everyone on the table. Saka ngatigarei mudzimba, tisapoti Geza nanyoka yemabhunu. Vakaita chinhu chakanaka, vakaita kufunga kwakanaka, kwaityisa munhu wese kuti azvitaura kujeri, instead yekuti zvinhu zvigadziriswe, asi unokandwa kujeri for nothing, for no reason, nokuti une nzara wakandwa kujeri. So garai mudzimba, simbai naGeza, mirai naGeza nanyoka yemabhunu, vaita varume chaivo vanoda kuti Zimbabwe ishanduke. Zimbabwe ishanduke, ienderere mberi, isauraye magenerations. Efunga izvino 5th generation yauraiwa. No dzidzo, zvinhu zvinodhaka zviri kuburitswa naivava vakuru ava. Vana vachidhakwa, vachispoirwa vari vadiki, vachitadza kuenda kuzvikoro, vakuramba zvikoro vana vechidiki. 9 years, 12 years, up to kuma 50 uko vauraiwa nemutoriro. Iri kubva kupi nyika ine mapurisa? Iri kubva kuhurumende iyo yacho yamuri kuti 2030. Garai mudzimba. Kana uchiziva kuti hauna imba yakanaka, hauna imba yakanaka, hauna mota yakanaka, hauna chakanaka chauri kuona, gara mumba.
terera geza. Reza revolution iyi ine chinangwa kwauri iwewe neni kuti tibudirire. Tisina anotiziva asi tichabudirira nekuda kwerevolution yageza. Revolution ichatirisa kumberi. Vhurai maziso muona, hamusi kuona looting iri kuitwa, hamusi kuona zvese zviri kutaurwa izvi kunzi graundi riya remanga riya rakadyiwa mamiriyoni. Hamusi kuzviona here kuti vanhu vari kudya makatarisa sematemba? Hamusi kuzviona kuti vanhu vari kutodya muchiona, vari kutotamba nemari yemaresources muchiona, vari kutogara dzimba dzakanaka muchiona, vane mudungu yemotikari muchiona, maRolls Royce vana vamunangagwa vari kudhiraivha vachienda kumabasa. Zvakaoneka kupi izvozvo? Nyika zhinji izere nenzara, izere nekutambura, asi umwe mwana koumwe munhu ndiobudirira. Hazviite. Garai mudzimba, ndiri kuti garai mudzimba. Batanai naGeza, munhu wechikuru akaona kuti tikaregerera nyika iri kuenda kumawere. Munhu womukuru akatosvinura akaona kuti hazvina kumira mushe, ngatidzikinure vana veZimbabwe vari kutambura. Munhu anoshupuka kutambura dhora chari kuti uise muhomwe ndotanzi kumukira kumusika. Musika womari unopa mari musika. Zvemusika zvichapera zviitwa nevashoma izvi. Paitwa mabasa, makambani avhurwa, makambani ese akavharwayo. Zvii zvamuri kutiitira? Garai mudzimba, tererai Geza revolution. Tauya kuzodzikinurwa, tauya kuzorapwa muhosha yenhamo, tauya kuzobengenurwa meso. Tiri kuvharwa netumamari twatiri kupiwa tiisa muhomo tichipera tusina future, tusina inobatwa kuti kana wachembera uchazopota uchipiwa pensheni yako. Tumari twavari kupiwa tuchapera, paanofa zvese zvafa. Hapana chinowana mwana wake, hapana chinowana muzukuru wake, hapana chinowana hani wake, nekuti iye aisa muhomwe. Zvisina pension scheme, hazvina kwazviri kuenda. Tinoda mabasa, tinobatirwa mapension scheme. Toda mabasa, atinopuwa medical aid tichirapwa. Toda mabasa anogutsikana nesu nepei dzedu tichirarama zvatinoda. Toda mabasa. What we are crying for is for jobs. We are crying for jobs. We are crying for money in our pockets. We are crying for money in our pockets. We are crying for the best revolution of our country. We cannot suffer. We cannot suffer. We cannot suffer. In Zimbabwe, we've got so many resources, so we have to depend on those resources. So I assure you to stay home and chill. Geza revolution is going to make Zimbabwe great. Zimbabwe great for us. Zimbabwe great for everyone. We'll be happy. Ground, stadium, whatever, zvicha rebuildwa zvemhando yepamusoro zvikufanana nedzimwe nyika. Kuti kuti ground risina kana kashedhi, risina kana chika. Ndo anonzi maground. Mukuona maground ekuma-Western countries, even South Africa. You'll be ashamed of grounds of Zimbabwe. Shameful. Basa relooting, maground akadhakwa. Ebhora, mabhora anotambirwa South Africa. Ikoko kwaai bhora risingatambirwe ikoko. Saka munoona kuti zvakadhakwa zvemuZimbabwe. Stay home.